asi zvinhu zvinenge zvichimbofamba sei chaizvo sei vanhu vane mari yakawanda vanhu vanonzi vane mari yakawanda sei vachiita sevanoti tamburei kana kuti vanoita sevanoti shupikei pakubhadhara zvikwereti nhaye vedu we une uchida kuti vanhu varare nenzara here nhaye vedu we zvinoitirwei zvekusabhadhara mari dzevanhu zvinenge zvichimboitirwei nhaye vazukuru kaunika konga kasaitwe mani handikade kaunika kopazukuru ukaitawo chikwereti chemunhu especially wo munhu unenge une mari kurumidzwa pamunhu mari yake kuti munhu adi abatsirike kuti ungoti unongokumbi kutora shandisa vanhu urega wabhadhara at last kaunika konga kasaitwe vazukuru ngakasaitwe no nix man kasaitwe kana ungasati wasubscribe to this channel I kindly ask you to please subscribe to this channel vakasubscribe kare thank you very much, thank you so much. Handigone name wazukuru wangu, handigone name. Kune mnu wasati wa subscribe also. Don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video. You will be notified. Right, ngoya kanyari panapo wazukuru. Ndakati chinatsodorododza ndichinyanganyidza sasekuru anditi atimbotaure zvinhu katinotanga tatombonzwa kuti zvinhu nyaya iri kubva nekupi zviri kubva nekupi sevanhu vakuru atimboerekana tati bvomu zvinhu tinoitawo mbichana ndosa muchiona tinotanga tambozorega vamwe votaura tozobatanidza tozouya neconclusion tisu marefuri mugame iyi so nyaya yandiroda kungotaura idiki mukomana anonzi Panganai Java kana Prophet Passion Java right mukomana uyuka pane chinhu wani chandadiscover anenge andone dambudziko rekubhadhara zvikwereti ane problem pakubhadhara mari dzevanhu mukomana iyi because onaika mai macheya vakatombopinda busy nenyaya yemari yaasina kuvabhadhara mai macheya vakapinda busy amene vakazobhadharwa nani anditi umwe vanhu vakadi vanhu vasina kubhadharwa after vamuitira service amene kumhaisira macheya mukomana yeye mai macheya maititi takavanzwa last week iyo vachitaura vachiti zoni ameno basa ravakamuitira futi murandakadzi ameno basa ravakamuitira akasabhadhara futi haana kubhadhara maititi mari iyoyo according to maititi yakuti according to mai macheya makavanzwa vakatoita vakaita live vachitochema nekuda mari yavo okay fine ava vakomana futi ava vanga vachimhanya kugara mumba hanzi havana kubhadharwa futi aiwa panga usadaro mwangu panga uri muzukuru wangu ende uri munhu ane mari iwe wotadza kubhadhara vanhu mari diki chii chinenge chimboitika neobhozi mari unayo marange rover namalamborghini tiri kumaona chaizvo unokanganwa pamwe hanganwa nekuti unowandirwa nezvinhu asi usadaro bhadhara vanhu mari dzavo vakomana vachivapawo mari dzavo handiti muzukuru vafarewo kaiwo handi wakafara wakaitiri kubhagara mumba yako handiti waiti bhagara mumba yako ka munhu wavafanira usatobhadhara ndizizo ano zizo anaonatofadza vanhu zvakanaka muzukuru kwete kuti pamwe frustration yekuti zvoni zizo wawaitarisira kuti zvako zvichaita nazizoka zvakaita flopu hanzi gore regonzo rakaita accident tsaona pagore ini ndonakirwa zvangu thanks very much nekuti entertaina vakomana thanks andi so nyaya yangu kandiyongotika please vanhu tikaitirwa maservices ngatitangei tabhadhara vanhu mari handiti tibhadharewo vanhu vanenge vatibatsirawo nemaservices avo because mari vane vachitoida vakomana vangoti hanzi wakavaratsa aimomhotera unoradzirisa neno hangu muzukuru wangu pashonika ndokumpirawo muzukuru wangu please mhotera nzandambomurarawo ndoda kutomborarawo mhotera haini chero ukasandibhadhara ako chero zvaunenge wangoda kuti ndiite ndinoita ndongorarawo muhotera mu5 star hotel ati ndinopa kutenda zvangu anditi thanks very much vazukuru vangu pano pachano pasekuru patinee tichinakirwa tichifara zvedu handiti hapana pa pachanel yevanhu hapasi pachanel
inini handisi inzwaika vazukuru, inini I'm not a journalist. Ndoda kuti munatsozviziva izvozvo. Ini ndinotongoriwo munhu akafanana nemi, ndosaka ndichitopawo macomments angu akatongofanana namune muchipawo muri kumba ikoko. Saka ngatitaurirane kucomment box anditi ngatitauriranei isusu sevanhu, because vanhu ava vari mugemuka tisu takavapinza. Havagona kunzi macelebrity if we don't celebrate them. We are the ones who celebrate them anditi tisu tinotovaita macelebrity, havazviite vega macelebrity. So ngativataurei tichifara vazukuru vangu anditi. Yeah, thanks very much.